Mhuri yeZimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita pano paChapcast. Pano panokuzivisa nyaya dzese dzinenge dzichitrenda pasocial media munyika yedu yeZimbabwe. Kana uri munyowani, make sure turn on that notification bell obva wasubscribe so that next time auzojambi nezvinenge zvichiitika munyika yedu yeZimbabwe. Mhuri yeZimbabwe, update andakakubatirai muzuva ranhasi inini randityisa rakamira rakadai so. Kune murume anonzi Richard akaurayiwa munzvimbo yeHonde Valley munyika yedu yeZimbabwe. Richard uyu ari kunzi akaurayiwa nevanhu vakawanda pavhidhiyo ramuchaona randichakusiyirai mhuri yeZimbabwe. Asi chiri kuitika ndechekuti maurayirwo akaitwa Richard, pane ngozi yomuka kune mumwe mukadzi ichitaura maurayirwo akaitwa Richard. Mhuri yeZimbabwe, mubvunzo wangu ndewekuti zvinoita here kuti ngozi yomuka ichitaura maurayirwo ayakaitwa pano mumwe munhu, uyezve ngozi inotaura here zvairi kuda, inouraya here munhu, inotsiva here nekuuraya munhu? Mubvunzo uyu ndokumbira mutaure zvamunoda mucomment section maererano nevhidhiyo iro ramuchaona. Ini Chapcast ndafunga kusiyirai vhidhiyo renyu, asi musakanganwe kulaikawo nekusheyawo kuitira kuti ndirambe ndine simba rekuzivisai zvinenge zviitika munyika yedu yeZimbabwe. So muve nezuva rakanaka. Now it's your time. I'm out.